Avandimainini la? Cousin. Okay. Asekuri smell. Nagawani kona sekuri Yadzoka. Yadzoka. Iri yaracho ndechi kana Telkom isingashandi notumiza. Reni MTN. Ikunesa. Ndinondi. Slow connection. Una number. Yeah. I'm going to read the picture. Makurira ngemunyina nemwana wenyu ngemukava nemunyina zvakaoma makuriro evanaka kana kuti serious Amunamuona? Hello. Anyway, you're such a big boy now. Yeah? You can know it. Your password is 2A. Okay. Ichalona ngatimbona ataiti mbona kana yaramba tozoisa. Right. So guys, ndandiri kuti it's okay now. All right. Okay. Saka guys, ndiri ndanga ndichitaura kuti tiri ku Cosmos City kuya kwa Ndzadzishadi vakashutwa paya muridzo uche iyo iri pakona iyo uche iri pakona muridzo iyo vavazi vanditi patatu kwaiti apa vakafona vari kuchipatara havo kwavariko zvino. Saka ndati munoziva kuti uyu mumwe wedu kubva tichitanga diaries murume akawirwa netsaona mukadzi haashandi anongoitawo zvekungokiyakiya mapisi job iwaya ndezviri kuitika muSA guys munongozvionawo kuti ihondo chaichaiyo zviri kuitika muSA pisi job yacho handisi kuti takatsvaga papi. Last time patakayamba kwavo takati kumba kwavaigara kuya kwavanga vachishandisa imba yese vakazembei vabhadharirwa gore rese chazondiani akavabhadharira gore rese, but after that they were forced to move kuti vauye panapa mungoona kuti pakamanikanawo itools kuti vakwanise kudii zviite easy vakwanise kuchengeta vana. So bamuna avapo panguva ino nokuti vakaenda kuchipatara kuti vaswere vakarinda murume hazviiti. Vane vana vakura vaviri, handiti mwana unoenda kuchikoro pamba pacho vanoda kudyiwa, murume anoda kuti achengetwe. Saka vaibudawo voenda kubasa, vachibuda vachienda kubasa kudaro murumewo asemunhu asingafamba ziso rakavata. Saka anga akuvara musana wese uine mabed sores nokuti anenge achifunga kushanduka handiti, but mukadzi anenge aenda kutsvaga mafisi job. Saka kuti awana anoshandira panga pasina. Saka pavakaenda kureview uko kuhospital ndoti akati regai vambosara kuchipatara kuno vambokwanisa kuti vaome mabed sores nekuklinwa because it was really bad. Situation forces somebody kuti udaro kuti vagare pamba vakatarisana hazvibudi. Pane pachida kudyiwa ipo pane vada kubhadhirwa renti, vanoenda kuchikoro, zvinenge zvakaoma handiti maona. Saka achihoro itangokurangarira iyo nangorangarirawo ngati murume wangu aifanira kuti ndikusiyei kusvikira ameno tichazogonawo ameno handitika. Asi ndina hanzvadzi yangu vachihoro achakutengerai chikafu for the next 6 months mwedzi wega handitika. Asiko zvino ndauya hangu nechikafu chadatenga chiripi begiriya kumukwana charaida ravugwa kuti mende mataipa ndazoregera pakuti handobamira hasi havapo izvozvo isati vauya zvavo
vachiri kuchipatara ikoko. And guys, munoziva kuti hatitozivi kuti hai amen guys, Mwari ndo vanoziva. Amen. Hatitoziviwo kuti zvichazoita sei, hatitoziviwo. Ndachuro vachukisa nekudaro rifungwa ndeavo dai vachinjana pekugara ava chiuro ava vari pasaidzi nasisineeda nandochiuraya limisi ndovachiurava sisilimisi tikamboteodeva pamondabigwa makeki uya vanobika makeki movasapotevo vana vakwanisa kuenda kuchikoro saka musina oveni saka stofu muchakwanisa kubika makeke makawana pasina oveni saka moitezai moita izvi zvemapisi jokwezvo ende oveni ako unotoda oveni hombe vakawanirwa gas stove kana full plate or 2 hameno ye dzihombe dziya dzinenge dzine oveni so yamawani tikapana pari nani tanga tatya kuti vaenderana makawanda kainflate karesei moita imari pamwedzi ezvinezvi sofaka tatoshandisa musho 6 or 700 anodhura aiwa anodhura mwedzi usati watombopera aiwa anodhura asi vakanibata-bata bokusaje I'm sure hameno zvakaitika pagetsi kwemungazvakananibata-bata hanzi rinobva radzima vanobva vazviona kuti vakaseta zatu vanobva vazviona kuti hatisikutenga hambarai kuchiva zvokuti munobhadhara but not 700 kuti ukabhadhara titingoita 300 totsvaga pamwe getsi riri kudhura vatotsvaga pamwe vatotsvaga pamwe getsi riri kudhura ende murizo chandiri ndimo chasa magetsi acho imwe sina zvo zvemagetsi munhu hamutori nazvo zvemagetsi zvakawanda kozi ngori light nefriji nestofu iyoyo asi giza maybe giza racho haripo apo hameno chitsotsi chiripo pane kachitsotsi pamwe uchitopera kubhadharira vamwe kozi getsi mvura inototonhora kutodzisa hatidzise tongogeza yakadai ndina vanhu magetsi akudhura but its true magetsi acho but izvi zvanyanya okay guys ndo zviri pana iSophia in London yamakuda kutitira anzinani tamai asidai manga mune gasi gasi ndinaro but ndasandarikurisa vasikori kubikisa kuti ndinobika negasi ndikabika neoil unatobuda mwezvino ndinatobuda iya nonewana ndinori bhisi kutsvaga ungaita azvinowani ndikutotsvaga pasingatengwe inclusive but mazano vangwara vangwesa vakutsira ibhokisi rei ungwara mazano unodzibva bhokisi rako apa nogara avatotengi zvakawanda munokozi nanzi nemumwe pane pandakagara 2 weeks ndakatenga magetsi 700 ndikabva ndatobuda zvakaoma aiwa munongoona pekutangira nevana munhu pekutangira nevana
kuti modyawo muchitanga papo muchidini. Muchitendei. Muchitendei. Basa sina. Vanodzoka rini kuvani? Noti wiki rukuya rinoya racho. Okay. Samozotenga madhaipa vakuwe. Okay. Muzotenga madhaipa vakuwe. Zvakaoma. Madhaipa ndiwo anotonyanya kutonetsa. Njobi kati kakatokura saka yadotoready. Vanopfeka mudhiskemu. Ndizvo kana makachinja. Izvinezvi vanga chingopfeka aya yakambuya aya. Wazati isu chingopfekedza kawani. Amakanyana sema right. Chingopfekedza kawani voswera naro kana vasina kurimesera vanongoridzokorodza. Vanongochinja kana vangoita project. Ndaida kuti bati tichibvunza tichasvikepi sisvire nacho muchasvikepi. Ivo vangazvitombodaro pane vakati it's okay. Ivo pana chitaura navo vakati it's okay ndokuita kuita ndi kuhama dzangu. Vakati ndofanira kuti ndivaudze because vasazofunga kuti maybe inini ndindaita kwesituation yacho kana unyatsa kufunga kuti saka zvichaguma nekuti apasi because ava ndo vari kuprovida vanofanira futi kuswera panapo saka ndo panesi pari triki pacho ipapo ende as it is hapasisina pari kunzi pane hope yekunzi vachazofamba madhoktors akati hapasisina saka wakatarisa vana vachida kujaina chikoro ida kubhadharwa ukezvine kuenda kuchipatara uko inyaya yekuti mabed sores ekuti pane pasina anosandura hazviiti futi hapanenge pachida kunogwa kuti ungatsvaga kera anenge achida mari saka poitwa sei zvinozoguma nekuita sei unozati unotogumigwa nepfungwa kuti unoguma nekuita sei saka kana vakuwira hama dzacho kupi idzo dzakabhotisa iyo vakatiza iyoyo vari kukakumusha kwavo vakati munondisiya ipapo avo vari kuzviziva vekumusha wacho situation vari kuiziva kuti ndozvayaite zvinezvi vari kuti munhu ngauye muningi wavachakamboingadaro vakadaro vakati asinachiti pashuga every month izvo kwemi munoiwana handiti kutoti vatorwe kuti zvireruke kuitira tichi vakwanise kuvagamuchira nditi It's so sad. It's so sad. It's so sad. Saka mataura navo uri nhasi vekumalawi ivo baba ndambotaura navo nhasi pavakati ndoenda hangu ndirini before haiti chii chachaitika kuti vasindei andakandinavo because handiti kwavari uko ndakanzi ndive neid yavo then nchibva ndamuti handitokona kuti ndikunzi ndive neid vakazozviona kuti hausiwe mumwe munhu wachazoita sei tichanzi maybe tiite sechibhadhara apa isi titori neoutstanding copy credentials zvanzi zvazvakadii kuti ndiite se ndiende zvangu kumusha ana magi ndozvataurwa here izvozvo ndikona magi hanzi bati ungarambire murume urima here hanzi tongoshingai anoziva kuti zvinhu zvakabvakubatsira nemushinge mose panoiosarachichinja madhaipa zviri zvakanaka chose magi ndikuvabatsira tinokuda minoidu come here iwe osara uchichandurudza vamunini nekuchinja madhaipa ava vonotsvaga muya modha yenyu chakaipa hapana ufunga pane vana 2 vari pano pane imba inoda bhadharwa vakanifoka kugara vakaswera nyatsoutesa situation vavakusara varipo vachipindurudzwa vachichinjwa vachiita sekudyiwa vachida kudya manheru kuda kudyiwa pano vanoda kuenda chikoro mangwana zvakao inini wacho ndakaizozvunga doina ndindaita sei ndinondiomera ndakashayiwa minduro unoshaya minduro guys unoshayiwa minduro unoshayiwa minduro tikutaura munhu kuti haafambi haaite sei kutoilet anoda kuendeswa because ari paralyzed from the west downwards andimona saka hama dekidzi hama dzinouyawo dzichibetsera
ekuchidzi hama dzinouya dzichibetsera zvazviri nani, hama dzakatiza dzese kutiza. Hanzi ndo yangu wedu pane kuti murume adzokere kuMalawi. Ndiani? Iye Magi. Uya hako mawana maini ndoda kubatsira. Kanaka hake unoya rini Magi tikubetsera tikupe bhazi ukwire. Unoya rini? Ningoti gonera zvi. Saka naMagi voregedza kuenda kubasa voswera vakagara iwo wakambocontributa chii kuti vabatsire kuti tivati vasaende kubasa wakambobhadharwa kana school fees yemwana 1 tongoti varegera hawo kuenda kubasa voswera vakachengeta murume. Kwai vanoda kuenda rini kuMalawi? Tinototenga tiketi rendege. I'll buy ticket rendege rekuti mimi muinde inini nanzvadzi yangu mutotenga tiketi ariko ku UK ko totenga matiketi 2 endege ekuti muinde navo nendege mondovasiya andika netiketi renyuro kudzoka hani maona totenga chikafu chekuti musire ikoko andika mukontinua moinda kubasa muchipona muchinoona murume wenyu ari mumaoko yama dzake kuti mushandire vana pane vana apa mushandire vana iko zvinoona mukutiza magetsi chaiwo kuti adhura hani maona vari pahama dzavo pamalawi kumusha kwavo vakarogwa munoenda kumusha kwomurume wenyu achinoona murume wenyu andika tongoti ndo vanhu hama dzake ndo makeara panguva inoyi vanenge vachibatsira imenyu muchitumira chidhaipa racho muchishanda musisina stress yekuti sega ndimanye ndodikira munhu ikatidai anenge ari kumaoko ehanzvadzi dzake zvinenge zviri nani. Asi kana Magi akauya aiwa Magi anosara nawo tinganetseke Magi anosara nawo tingazvinetse ende zvakaoma zvakaoma ende Magi kona kuiwa taura chete ndimo zvino kungodaikwawo zvine basa rei ndiri kuona macomments but pane vanhu 45. aiwa iri kunetsa isini saka inetwei. So guys, and that's kutendai guys, to my young brother in the UK, thank you very much. So after ndamuudza nyaya yenyu ndobva ndanotora video yakudhara ndobva ndamuti tarisa nyaya ishi semwana ndomufana wangu ndobva aona kanditi how can I help mukasvika movaudza kuti nini I'll buy my groceries every month for the next 6 months tichiona kuti what is going on andimaona. So from mwedzi uchinda uyo musandokanga munongondirangaridza anditika kuti sisimeli kana mwedzi wapera musanyare kundirangaridza because ndini tiri kudaro ndogona kuwandikwa ndokangama iye ukangamwawo futi ani mashona kuti ndoti anditika then obva nini obva akusendera imari yayo kana kuti muchagara vanhu madetails ndokongomupa pera kwemwedzi otenga grosari rachona ndakati kuti kutenga kuti ugozovapa iri mari vatengere kusa I think it's better saka ndo kutaura kwakaita. So ndo chinonzi diaries guys, tomboisa zvokutukana, tomboisa zvokudii patsai, tombodii, tomboita zvo zvimwe chete, tombodzosera back to the community, tombopawo vasina vari mucommunity andimaona tichibatsana chakadaro pachedu andimaona because chedu chibikidze tomo atingatangi kunze kutombobatsira tichibatsa chidaya but mukati medu imomo mumadiaries kune umwe akaomegwa panenguva ino nesituation zvamuri kunyazotoziva nhasi taendesa naisimba kumba andimaona vane situation yavo yekutoti mukaiwa munongoti mundoshava zvekutaura andimaona asi ndava chihoro zvakare munhu wekuti chechi chingori navo nguva yese mumaprayers chii kuti toita sei ndotobatikana panofiwa kugurupu reJobe kunzi munhu afikwa nababa vake tichizati anenge vasina unoyewo ne50 rand yavo vachitoti 50 rand yangu pese panoitwa contribution mazita ravo riripo ndakaona bhuku pese panoitwa contribution 50 rand iwayo kuti vanoiwanepi inanditozivi kuti vanoiwanepi handitozivi asi zita ravo riripo kureva kutoka zvipira kuti ndobatsana nemadiaries ndobatsanawo navamwe ende zvinotoita saizvozvo. So guys, kana if you are there you want to extend your hand again hatirambi rupina namba yavo you can reach out to her handitika and extend your hand zvaunoda fifula kuda kubhadharira vana chikoro that's okay unongopuwa madetails ekuchikoro and you pay direct to the school handiti waona zvinongoita futi vane mwana wavo musikana mucha grade 10 musikana mucha grade 10 musikana mukuru a very beautiful girl. So angari kuuyu makamuona angari kubho makamuona achitoita kunge mai vake kuinzana zvese tovadarika futi animaona after grade 10 then mukoma kucha grade 5 mukoma kucha grade 5 saka ndimukona kuti vachine vana vadiki vachine vana vadiki vava navo
So yeah guys, ndo zvandachida nditi muone maisa namba wazimusoro hapasi kubuda ndikini pekutaipa makomenti paripo ngosudaiso ida uko inobuda the other way around, inobuda pane chiraundi ndo panonyorwa, pane chi-question mark chakaita chiraundi so ipapo ndo panonyorwa. Ukuswipa kusiriko mupaono ukuswipa kusiriko ichii namba 078 Mhm. 263 263 45 Mhm. 70 078 263 Mhm. 45 70. ndanditoti plus 26 totichi 27 0277 manditi 8 vachi tumibvanzi mbomira makuva Kondaita makuva nani? zvibuva nemakuva Waimbomira makuva. Pandakagara pana ndinoita makuva nemi. nzina mukoma George but sister vakamira nemurume wavo nguva refu mwari avaitire zvakanaka stereki vakati thank you George ndonoziva chokwadi Maiwe, vakamira Zvanzi nemurume Morena wavo pazvanga zvakaoma kusvikira ukazoona ende vaine hope kuti hapane zvichaitika tese tine hope but madoctors vakasvika pakuti hapachisina hapana nezera ravo irori guys nevamwe vanhu nevangwara mwarwa ini muringodarwa namagapa nevamuri vhiki rega nevakatodisapira vhiki uchibata nhingikirwa munhu mukuru ngade wakanotiza iwe magi ngadi wakatiza vakamira nenguva yavo nguva yareba guys gara tsaona yakatika rini yani 3 years ati 3 years. tsaona yavo ne 3 years vakamira vaine hope yekuti pati something chaitika but zvakaramba ivo mubamiri mukutodza vakutodzanzi vakutodavo vindise kumalawi kwahama dzavo vanenge vatoona kuti kutoramba kutoomesera munhu maiwe Zvanzi Morena Ivy Doingi Chigwada nzi ndovasiya mai ava. Thank you sisi nebasa ramakaita. mazvona saka iwa tinototenda zveduisuisuisi rambai muchiita zvamuri kuita izvozvo kana vauyawo saka kana vavachiti vanoda kuzoenda rini Hatisati ataura zvinhu. hamusati mataura kana vakazouya vakawirirana kana vakaramba vakatsikirira kuda kuenda kumusha mukawirirana munongozotiudzawo kuti vada kuenda kumusha rini toona kuti munofamba sei muenda nako I think ndege zviri easier kuzi anongoenda vakagara pauche yavo ka ungoenda vakagara pauche yavo Nzi naQueen B ndimhoreseriwo mwana wangu wezi. so yeah zvotatichideda hatichadi kugara isuku yakareba takuda kuti tifambe hedu tinde tasina takamira nhasi kunoita vanhu vese vachagoni kana kufamba nemakumba kubvisa Variko mukoma George variko kuCosmo kuextension but kwete kuya Extension 5. extension 5 okay extension 5 mukoma George vakaenda kumazono vakangonyarara. asiri here uzoreva Ndivo vane amenoti ndivo here George kureva vanenge ndivo. ndiye George Yapesera kuvaona vatikanditi vachiita zveuber. Vatonyora kuti hanzi ndakambovaendesa kuHelen Joseph. oh shame nemurume wavo nemurume wenyu oh wow okay zvakaoma that's okay zviri ndiani naIvy kwacho horo vanogara kupa ndinogara kuCosmo City. Name ndiani ndiani ko Ivy mototengera murume wenyu matenda Maita basa sisi. Maita basa.
hanzi namagachuro hanzi vakabatana hanzi vachiri ighosti hakuna gadzingwa inenge ghost chete hanzi vachiri hanzi vakabatana chingwa chigwa October magi ndichiri mudiki hanzi vakabatana chore vamwe vakanzi muri kuitei nasinei mawazire uda nyaya yandifonera ndamafonera ari kubvunza inini hanzi achihuro zvazvino zvinhu zvacho gaindisiye makoments akadaro. Thank you for the stars, memes. zvakakomera matayarisi ushava zvakundopindira kuti chii wakabatana chisimbi ichi Yellowbone foot. bhora makamaakaisa kuchena bhora ichi mwana mudiki vasikana mungatoti vadini inga dzimwe chembere dzine zemureva wapangosi Zemurembwa pa. zemurembwa pawawa dzimwe chembere chaidzi kuzoti 40 chaiyo zvayo makutena yadzadzi yavo Anita. Na Ivy. naive Ivy kwanzi asi Ivy nyarawo kwanzi kubva pakaitika accident hamuna muvhira wakasvika kana panzvimbo zvachose kwaivy chii Murume wavo hapa vari kurehab. kuchipatara Makoments ane basa iri anotowana rungojoka zvavo. vanhu vari kuti murume wavo ari kuchipatara Munzi murume wavo ari kupi muchiverenga makoments akadai. ari kuchipatara hapo vazanogova zviziva azozviziva manje kuti kunojokiwa murume wavanga ari mudhaya ati dhayarika mukadzi achibva chiri kusara pauchi apa mukadzi achinda akaisara nedhayaris saka zvo zvaitika aiona vanzani kwene kunojokiwa isi vanhu vanozvifarigwa zvavo vanozvifazisa kuti vanhu vanojoka zvavo munokutora imi hamene vakarogwa nevarume vari too serious nekuti varume venyu they want to control and to whatever kwai kudii kwaitia nazodai kuvedu vanoziva kuti tinotojaivha tanatamanda Hanzi murume wenyu akadzidza kumarist brothers iri. Malawi. Hanzi naIvy pakaresheka wedu wesori kana. Ivy vedu we chiuyawo kuzouyawo vaona kana vadzoka nditula andazvipinamota isusuka vakaona navashayani guys ukasara Thank you so much. chokolate chakararire yavakatoibata vanowirira zvitoro napawhatsapp ukasara inokata network iri kubva yakata network iwe ningikini ru aikusiya ini ndinefoni dziri mberiwo Madha mama sisi mai Anita. Sisi Anita vazikanwa chaizvo. Zazorova necopyright. ru foni iwo tisipota ina mukomata wanje Tibatai moyo we namoyo. ndikuda he Womuda kubuditswa. aiwa ndiri kutoti famba inokata like so aiwa kubuditsira azvimibva vakaneta ndaswera ndichifamba shamwari ndaswera ndichifamba indakaneta neta chayo kazvinetera zvangu hanzi makanga mwakunamata Tiana mata takanamba pana. swetako
Hey, holi ndakusuwa ufunge kana neniwo. Holi wangu ndakusuwa. Hanzi makuenda ndanga ndatosvika. George ukurevesa here? Unotiwana panze kana uchirevesa. Unotiwana panze. Ivy doing you saying. Regatimirire sismeli vasiye vati pamprayer. Sismeli. Hanzi siya maita prayer. You are going already? Yes. Ndivhurirewo kubhuti mukwamatauni. Kuenda kuku. Na? Iwe ifoni yacho. Izvi kuna madi kukatawo kuna iyi mukwamatauni. Oh, yaitina machetinde vedu hanzi yatina mari. ndaitotaura nemwana wangu kavasi vana vedu vakura ka unofanwa kupota uchivaudza kuti vakomana hapana chavanoda hapana Sisijina moro hii. chinozidza upase Leki masibanda ora itishamubvunza. kuchengeta mama Zviri sei? Muri right vakoma? kudai muri guys tikatotegwa zvimwe pano ngatinamatei guys ngatinamatei ngatisizivei tinamati Uchienda kwakafisa. ngatisizivei tinamati baba toda kutendeka kunyange nenguva ino Jehovha baba patasvika panguva ino muzara nhasi baba toda kupa imbi toda kuremekedza kuti Mwari munoshamisa Mwari munotigonera baba Mwari wamasimba ose Mwari mune zvese patinofamba baba tinopa rumbidzo muzita renyu Mwari baba there are some things that we cannot question Jehovha kuti why baba because hatiwane mhindiro baba imimi ndimi munoziva pazvinenge zvakaitika sei baba tinokomekedza mhuri yepano baba mukati memaoko enyu Jehovha baba give them strength baba kunyange zvinhu zvanotasara nazvo Mwari panguva yavari ino iyi Jehovha kunyange naUnisi baba tomusati memaoko enyu Mwari baba Jehovha zvinomborema zvinosvika pakuremesesa kuti osheya kuti oita sei Mwari asi imi muri Mwari varipo muri Mwari vagere pachika zvinoita muri Mwari munyaradzai zvakare Jehovha baba muvape peace of mind pamusoro pezvese Mwari baba kunyange nemurume wavo naShadhi baba tomusaka memaoko enyu Mwari panguva ino Jehovha whatever decision that is going to be made Jehovah sometimes it will be the best decision Jehovah for everyone Mwari baba ndinongona vanachiti Mwari wangu baba vapewo Jehovha baba wisdom Mwari vapewo ushingi Mwari keep on providing for them Jehovah keep on sending Jehovah your guiding angels Jehovah to be with them Jehovah baba ndinotaura ruoko rwenyu mambo wenyu Mwari umwe nemumwe auya pano Jehovah tawanda tumebi vamwe vese vari pano Jehovah Mwari ndosaka memaoko enyu tenze titi Mwari wangu vaitire zvakanaka kutora time yavo Mwari kusiya mhuri dzavo kusiya zvavanga vachiita Mwari kuti vauye pano Mwari haisi nyore vakawanda vazvigoni asi Mwari nekuda kwerudo rwenyu runotisanganisa rwakatibatanidza Mwari vauya pano Mwari tichisapoti umwe wedu Mwari baba tipe imwe yokuramba takamira naye Jehovah tipe imwe yokuramba takamira naye Jehovah Mwari tichisumuka naye zvakare Jehovah Mwari paanodonha todonha naye Mwari paachamuka tomuka naye paanochema tichachema naye paachanyarara tichanyarara tese Mwari baba tinokupai mbiri tinokunamatai zarurai musuwo zvakare wamasimba ose Mwari munogona zarurai musuwo zvakare Jehovah Mwari musuwo wekuti Jehovah uchavhuriki baba kuti zvinhu zvikwanise kuendeka Mwari vana vachengetedzwe chengetedzai vana vane ropa renyu baba vaitirei zvakanaka baba protect them from the vultures baba kunzoo kuMwari baba vangada kuparadza nekudestroya vana vaMwari nezita raJesu Mwari vakatendeka Mwari mune nyasha vaitirei zvakanaka vasare murudo rwenyu vasare murunyararo rwenyu nokuti muri Mwari vanotigonera takupai mbiri nezita raJesu nokusingaperi amen Amen. aiwa Right. Chocolate yemaisa mbuti. unopaparika aisiya mutoilet ndaitora iyi waisiya pamusoro petoilet angaisiya patoilet ndanyarira nanda kusiya zvozvitsvaga especially taveikainda okurumidza kuzviona Toramba takanyarara. so guys
Ande. Thank you. Koma tawanda chocolate yenda yamaita butete. Wida. Aiwa ndikuziva here kuti ndozobvunzwa kuti waisepi pani. Ndozobvunzwa kuti waisepi ndokanga mwasho. Hanzi ndikubvunzei nomwe munhu hanzi mukoma tawanda vakaroora here. Ndikati rega ndikubvunza tapedza prayer. Saka mangona nditi kudini mukoma tawanda. Yo, uziye. Ko inda ndikubvunza imi vedwe. Hanzi ndirege kutaura here. Nai. Indakaneta guys ndosika maona ndamanyira mota zvekuchamira ndichagoni. Pachauya muchamotaura nawo nhasi ndakaneta. Hanzi maybe ne chocolate. Vasikana. Chocolate yamakandipa iri muchibhegi yaya sisvibi. I'm so tired guys. Ndakaneta sikunana kutaurana. Ndakatozvinetera rega mungwe mutaura nasisimi. Ini kukuramba kamera. Oh, ndakaneta. Ndindi kuti ukaona ndichiramba kamera ndakaneta. Hanzi maybe waita akuwabvunza nimazvona munhu andibvunza. Oi sisimi mutaura mwana wenyu. Mwana wangu. Hello guys. Kobuti yashachi. Shara ndoyo chivhunza muti pa nhasi tanyatso kukaura nayo. Nhasi tanyatso kuwasitosva. Abana ndo tubikira zonde. Shara. Hey. Nhasi takaura. Chocolate ne black label candy. Plus ninocha nditodya ngwa. Ndiani alifona. Mwari vanotigonera ndiani. All right. Next week. Not a problem. Okay, not a problem. All right. Sharp. Right, guys, hanzi ari kupika makuwa. Asatiti zvemakuwa izvo. Isatiti zvemakuwa, atichatoiti, atiti zvemakuwa. Anzi. Vakudigira nyaya dzemakuwa. Vedeti makuwa tete kana tiri togowo zvasikana. Kana tiri panguva dzakafanira idzi tiri kuita basa raMwari. Tiri kuita basa raMwari guys zvemakuwa tosiya. Kana taakurasa musiko kusaizvo zvimanhera nhasika tine nhingikiri. Hanzi Tawanda is taken in deep you and I know Maggie you are serious. I know for a fact that you are serious but you love Tawanda. Anengatori serious but chiripo choti Tawanda wacho manje is married. Saka ndida kutsvagira wako asina munhu. Impeito mjunzi. Kwa hivyo ndile imi mkuta pa muromo kunoku ka muda ndikuzotukwa ndiri. Imi mjimbu kuta pa muromo. Imi muda ndotukwa pitana master vanhu panapa. Kwa yeye muzi yasimuno ya ine muruwa ine ufu. Regai zvakangofanira regai tiregedu. Pinda kashasi. Akamira chimpindi saka pinda. Ayo mpamira pachoka. Amire mduze wangu. Hanzi wati miziti kwa shiba uku usiku. Izo adzaenda time. Asikana ndo ufane zhara iyi. Shara ndo yatuzi kwedubura manje hata ukwadabugwa nayo hada. Uye nikiza adzara ere. Anzara tanzwa guys. Dumepi zviro zvakaita madhari zimira ndinyatso kukudza inyaya yakati kana Dumepi nezuro. Mira ngikuti zvakaita na Dumepi nezuro guys. Dumepi akubuda kwenda pa spare. Handitika akusvika pa spare paya chinotenga drink andi akona makazara varungu. Dumepi wakatenderera pa spare vedwe. Akakwidza akadzika. Ndikati naiti Dumepi ndakamirira drink kwai ndaona makazara varungu vakoma mbomira ndimbochowa. Ndombomiwa ndiri panapa ndimbochowa. Wakachowa vedwe ari pachipo. Ndikasaka wabata here waita lucky here kwanzikana wanditarisa kana. Ndikati varungu ava adi vanhu vadhafu vane zvitumbu. Kwari kupinda seiko munhu? Wakambo-driver kupi. I-driving yekupi ari kuita munhu. Naiwe. Asikana. Saka munhu ndachiti kufanira kurumidza kutaimira muvarungu. Esi fortunate zvise. Wakamiwa. Dumepi zuro wakandinakidza. Father Diaries maswera sei ndokufanira ndasvika kudheni. It's okay. Why kwa ichizoka aiwa ndichizoka next month ndodzoka ndichine munguva ndichine weeks 2 more vana vangu vachamboyamwa kuno kuchiku. Hanzi naTawanda 2 ma 6 pack castle. Hanzi naTawanda 2 ma 6 pack castle light andiri kuda mutumirai.
tawanda bro wangu network iri kutiza. Hello. Anzera 6 maturi itai drink. Anzi nemwana wangu anonzi Brown Dash. Kwai nemwana wangu anonzi Brown Dash mungomeni section mu Father Diaries vasowa kubata gallows. Ishwere Marisuwa. Vatukata foni. Then chivunza kazvazvakutogwana Brown Dash. Akanomira akanopachowachowa guys ari kuspe uko tumepi. Ndakaoma nekuseka ndikati vana vatongwene masaladi yavo ari kumira washaiwa wachowa washaya saka ndopari kunzi kwaigati kurumidzenine ndimbonomira dai kana ndimiwo unondamira varungwa vanzi varungwa vati zvitumbu varungwa vati zvitumbu hanzi ndine pressure tive ndine nyaya yangu yandoda kushare nasisimera ndisikuona phone number dzavo. Linda phone number dzipapo ndipeiwo ningikiri guys ndipeiwo number ndishedzero number nditsipini ru Linda ro dota rari pati number +44 +44 79 ndizo 7 chi yaiswa aiwa yabaiwa pamira pani yako +44 79 18 210 326. Taura zvako nhasi ndombozama azina please femera duku mukati moti ndini ndoka manje vane dzimwe 2 weeks vakatarisa madziro iwayo. Namba ndapina idzo dia namba ndapina Linda namba ndapina vane dzimwe 2 weeks vakatarisa madziro iwayo. Otherwise zvini kuno ku South Africa kunonakidza nezvekuchadzokera uko akana guys aiwa zvangu pakakataiti nakashotika yawo zoti kupinga kwatotanga zvototanga guys ndiani okay pakaipa guys network yakutisa tezovari vari kuda kundudza nyaya dzemakuhwa vana vangu ava dzemastitegai tigodzipenengura kana tasvika chiregai ndikate life handitika todzipenengura kana tasvika uko takuenda kote adhumebi wandigonera nasi utenge maaisi dhumebi kwatinonomira unomwa tomwa tese zvewe amarula icho unoti pane panenge apedza bhodhoro senziwa handishurira handikuna sisi kumusisi basi okay denda topinda panatenga maaisi anenge atoripo apa maaisi atoripo apa marula riri ragona dhimba tenga iye anotenga uchawanepirako unototenga zingorongoro mabhawa akavhura aya unotenga 3 handine zvimwe zvimadhambi unotenga 3 unonyatso kunoripomba zvikanakanaka sikana black label ndatozvitaura inini ndatozvitaura ruu ndikati mushopurati maapinda umu ngachitotenga black label rake tangosenga ndatozvitaura ndikati ari unotenga marila yangu asiya black label zida kutinisa kuti kwanzi black label ndoitengepi ndazviziva kuti wanyara unonyara iwo uchidhakwa munofarira zvaunofarira munganyara nai mose muri kutenga doro mubhawa kadi vangotenga imi mose masangana kumaprofita mose saka unonyara chii ndikunyarira sangana nemunhu kumutsetse wemaraini wekutora maragada masangana pamutsetse wemamaragada mose hapana zvokunyara
Yakutora ukutora mukutora cho wamose ipa. Famba ndakabata chipepa naye mindudzewo tafamba tatenderera zve. Black Library chirema mumuna chizotenga 6. Ngomata ona mbonipowa Maryland office. Eish yasara futi. Iyo njia paro. Unozoiparo. Amarula yoyo. Ndinokurefera iyo ndokuitira live. Azana mukwira pa live but ndichatanga kukwirira imba. Atunga tise pa live tuta. Wakandibira Queen Bee ndozviziva mablack angu. Queen Bee mama black lady. Oh my God. 24 chamaereva. Hi Hilda, how are you? Hilda should say Hilda. Andina mweya mukona takanyaradzira kuti zhara mweya unoda kuenda. Shamwari zhara zvenye zhara chinyarara izvozvo. Muna afi nezhara shamwari dei watofa kudara. Andi watuda unopinda muspace na andi wa Space ndikufambira dzangu dzikuno chowa Space ndikunofambira dzangu dzevangezi dzekuchowa. Kufa unofa kupfeka chibhurugwa chawakapfeka kujimu chiya. Vanokuona varungu. Kunyara kupfeka zvibhurugwa munako wamupaida kuti icho chinokonzeresa. Ndakatochinja ndakunyara. Nacho chinokonzeresa chibhurugwa icho. Maiwe. Sisimeli makusenda kuti padadarika chibva kurumu nchida mujimu vanhu vanditarisa ndanyara ndikandikecha. Saka wakura wakutonyarawo. Ndanyara iri makusenda ndikati. Andongo china ujimu. Komataunda saka chitongoti driver yekusvika pakuzororo kumulani tonofira ipapo nenzara zve. Undoenda pazororo munofira ipapo nenzara zve. Akazofira pano. Yes, Laina, how are you, Laina? Laina mtambari zvelisai. Prada, mvura ungasa wanzara wesi. Mvura. Hello, pano sismelira sinibe kumisi. Hello, sismele. Yes, Jane mchero, January nchawe yako. Tukusvikako pa weekend teti koko. Pa weekend ube there. Tumeba ajada kudzokera rasini. Tumebaka tukaenda after 2 weeks pando meka kuti makwira ndege neni ndichizoindawo. Zvaizvo zvimbomira kundudza sina basi. Ndandipasa ndozvasikati kuwa zvekuita. Ndikati kunge uri kubhadhara accommodation yako. Nezuro ndakatoti ndasi ndida kurara ndega 5 star ndakatobhukirwa yakara ivi ndiri 5 star ndoga. Tikati ndingachowi munhu angachowachowa kandiwigira murungu iwe ngandibvigwe zvangu. Ndibvigwe murungu. Tikati ndako kamoko. Dai uko. Ndoda kurara ndega ndoda kuchowa midzi dzangu ndoga. Monpau road going to Tinge kunotsvaga chikafu. Kumataona ndikwakutenesa kuchikafu atizoti papi chetokwenda kuchikafu. Unogwadza. Komataunda dai kwa. Uyu tinai. Mati. Dai kwa Samasi tapedzerwa kudhara. Ari kungoda kwaSamasi haana kugutsikana nekwaSamasi. KwaSamasi kwavharwa. Vavhara ndi nasichinga ni 7. Kumusiye chechewo yanga iri weekend. Takabveka takatobva. Hapana mushonga pai vanogona chete service yavo, vanogona kugocha nyama vanhu vaya. Totongenda kupenga. Nakuno kukuru wabvirira kumuti kwaSamasi kubrai. Isati chadi zvokwasaba tida kumwe. Takadla matumbo ekwaSamasi. Hanzi takwenda kunotya chekotera. Ndinada. Aiwa, tukwati kuti ndiza kune Brian vakachinja kakwaigara nditambona saka kuchakwasi kuti kure nekwaigara here patenda saka vati kunonzire pina mukomata wadoda kutoziya kana ngoti gavatisiye pazororo nemizvo tichafira munhu shamwari ndanosara uga pazororo ina handisi kuenda kuzororo handisi kutombofa handisi zvokufa ndifendisa ndaidla joyi inonanga kudai handi unonati yakuda zvokutoenda kuzororo kwacho koba munandudza bhazi kuti guys kuti mubhazi reswisi mune wifi mai vari kungowhatsapura maisimba vari mubhazi rese vari kungoita mavhidhiyo ngati ko mudhata zvikanzi mune wifi muno tapuwa password ndapi bhazi riya chirungu aiwa chirungu bhazi riya vari kungowhatsapura varimo
bazi rechirungu uchesa tisimeli chitaura dhumepiku adzinyatsosika idzi mhanyai tsikai chepakati tozozvona kana takunubuka nedhumepiki tichazokotora 1 mudhayari tichapa tiketi muna December chiti okay 1 watichangu chakuti random 1 tichitoda munhu 1 andete tomukanda woenda kwaini ukaenda iwe kunonzi kwati wafevha tononga kuvanhu tumepita kamukwiza Toms anoda Toms dhumepi wakaenda naToms paya akauya naToms kana kamukwiza Toms yekumusha kwake kwenini inogoita fevha sedhumepi vakakwizwa Toms saka yange isisefha kana Toms papa sinaida kuenda toda kukwidza anonzi magwe aenda kupa anonzi magwe ndiva toda kutakura amatukwa zvamuna kuzviwa kwaiwete wanda musoro bhangu ndiva toda kutakura magi gositakura muna max sivanda here aiwa meno mumwe magi mumwe anzi kwaikwidza inini ndakatamba Saturday mukomata wani nani Queen Queen B wakatamba vedu mumupe tiketi wakatamba Queen B agari mukuzimwere unogara pi Queen B mushaka kana akuna mupyano kuharare anzi mushaka wako ndekupi Queen B kuharare rekuri department hero tiketi ro Queen B anzi mushaka wako ndokupi anzi last time takabuda mugosi takabuda negochi zvino isu takauna mukoma tavada kuindisa kunogochera ika zvino isusu kanzi vakatama kwatabudira kwacho nekwamakaenda 2 different places saka tina kuzokwanisa kuindako mukoma vanoshanda kwamandaza unongosvika papower house woti ndoda kuona mukoma tawanda weisa chete just go there and say they mukoma tokwandoda kubatisa zvinhu murume wangu andinetsa mpoano section anzi mepini zimbabwe wazotiza wai tanakirwa nasi chii chaitika tili ndakukata foni yangu zvandakukata foni yangu kaita zosangana kulive yemakuwa handitika tapedza zvekwamwari toita zvemakuwa toita zvemakuwa asongori palive usiku ini toti munhu akavata izvo uri palive kwadi kundimutsawo kuti mukai kwaita live ndawiti awiti wangu awiti guys tida kudropa foni kati zonowedzera tonowedzera battery then tizodzoka tine doro tondoari tine doro tichitandara zvedu yese peku tendai zviri sei mufana wangu tichitandara zvedu takarelaxa manje so anditika totandara chiletileti ichi but mangwana chomubasi tokurumidza umuka tokurumidza zvacho kujimu je unogona kujima zvakaoma where are you living us now no tunochengetedza battery tikapera tikazotanga kunosvika uchaja kuti 1 zvichatora time tikuzoya palive isusu tine doro kudhara toda ngotenga maiceblox edu pagaraji apo totoisa totosvika tongoti rinenge rine imwe tichishandisa imwe tichichaja tichitaura iri pachaja zvine kapera kuti tatopisira tapisira thank you Maggie Daisy, how are you? Utazadzira kwenda kupira kwenda kuZimbabwe mukoma kwenda kuZimbabwe so guys ndokubatai manje so antika mwa